mbuya mati taura kuti taura kuti mbuya nyaya ole makagara mai kura takambosiwe tauranya aye kudini ana mhuri yake yakaroorwa kuroorwako yakaitwa iyo anombozoti yaroorwa anombozoti wabvisirwa wakwasha kuti andiwaziva iyo vana vacho itu wasikana iyo nenyaradzo vakaramba nyaradzo dzagadzirwa zvese mbuya nyaya yekutanga ruzivi muri kurodza vana vambuya hamukutsvaga mbuya kuti vana vavowa muchiti muri kuti simungaiti inini ndakafirwa nemurume wangu ndafirwa nemurume wangu mbuya akavhandidzinga pamba aibva ndichienda kumusha kwako saka ndiri kumusha kwangu vabereki wangu ndiri kuti inini kudzingwa pamba hazvinei nekuroorwa kwewana kana imi madzingwa pamba wana wanodzingwa pamba mbuya uri kuti wana wangu vari kuroorwa kumba kwenyu imimi muri kutambira pfuma yayo wana wazukuru wake hamusi kuwapa bambuya pakauya mukwasha achida kuroora ndakanga ndiripo pamba ndakamutaurira mama ndipo akanga atondidzinga ndakumba kwangu ndikati mama wana vari kuda kuroorwa saka vati vari kukumbirawo kuti vauye nevakwasha musha menyu mumakatidzinga mwana uyu uri apawo saka iye akabva atanzi musha munomu handidiba kuti muye munomu ndipo ndakabva ndati mwana ndizvo zvadini zvatawo saka izvo takaendeswa kumba kwangu ndobva ndataura vana siku hanzvadzi dzangu ndika ndo masoko auya vakwasha wati wada kuroora saka mbuya wati panapa hazviiti musha munomu hamusi musha mani musha makobo vana sekuru vakati no zvomukwasha akatisira mhuri kuti akufa kuti mhuri yangu iyo neupenyu hwangu uri kundiomera uya ititambire mari dzako iwewe mai kwete dzeubaba ndizvo zvatakadi ndizvo zvatakaita makambondipiroora rinoziroora rinozirabviswa zvamai zvababa zvidziso iroora rudziro chakaita kuti tidaro kuti chinoziroora chii chinoziroora asi zvakanyanya kukosha kuroora chinoziroora chii andro ina munoti chii rusambo ndio rusambo rusambo ndio roora anditi zvipfeko zvozoya kumashure mai andika pamusoro munongopiwa mafukidza dumbu nemombe yenyu nehembe dzenyu zapera asi rusambo nderwani saka muruti wana ava wakaroorwa sei wasina kubvisa rusambo saka rusambo rwacho makapani dzati rusambo makapani because rusambo ndirwa baba roora yababa makapani pakaroorwa wana mukaisepi munazvo muda kuzodii nazvo munazvo muruda kuzodii nazvo ndakafona kuuyeni kuvabereki wechiwe wana avo murume wenyu murume wangu zvanga akaita murume wenyu anga asina munin'ina here kana mukoma akazvarwa ari ega azvarwa ari ega mai avo kwakuchizoti reta on 2012 kwachizotaurira murume wangu inini kuti iwe hausiriwe kwaniwe kwamakinaba uriwe kwamanhimanzi kunyanga saka kwa murume wangu uchizoendepi kunyanga ikoko kwakubva adini kwakuonana newabereki wake akangoonana nawo gore rimwe gore racho risati tirapera baka vhadi kwamanhimanzi hakuna vanhu here kwamanhimanzi wariko saka makadii kuendesa roora iroro kwamanhimanzi takawaudza kuti vana vari waibva wangonyarara ambuya murume wenyu akaenda kumusha kwake kwamanhimanzi
achiri mupenyu akanointroducwa kumusha kwake handizo muripo zvamunoziva imimi nhasi uno makutambira rora nekwamanimanzi makutambira kumba kwenyu muchengeta musikaendipowana manimanzi chirora ravo sei munotaura nemuromo wenyu kuti manimanzi wakataurwa ndimbuya makindauzi watati kuti baba wako handiyeba handizo baba wako chaiyo ndiani ndimandimanzi uyu baba murume wenyu ndobva aenda kumusha kwani kwake chaiko ndobva anointroducwa ndobva atambirwa mini kuti chese chine chekuita nemhuri yenyu chakuitwa kwani kwamandimanzi saka sei makafunga kuti mimi mwana anofanira kuroverwa kumusha kwenyu mimi makakanganisa chigadzirisai ipai mbuya uyu chirango chambuya makaendesa chake chirango chambuya makaendesa ino kuti muzukuru wenyu yaningi varorwa anoenda wazukuru wake munhu akaramba mumushandiwe noti wazukuru wake mukutaura ndati akarambwa mushandiani akaramba inini newana uyu vapo sakamangarirei kuno sakamangarirei izvozvizvi wacho ndiripakuti kwazi pane zvikunetsa saka chidini ngatiwe tiite zvipapo ngatiwe tidini tijoinane pamwe chete chakatanga kunetsa ngechekuti akati hanzi apa akandidzinga nyaradze akandidzinga tichibva komusa mudzimu saka tabva komusa mudzimu abva ndidzinga buda udini buda uende iwe kwamanhimanzi iwawo waibva watotiwo murora imimi wabeekwa rakabopa tora henyu chi mwana wenyu nesituation yetaona iri panapa hatitika hatina kuita nyaradzo saka last year iyo ndipo akachizondifonera inditori kubasa akati hanzi chii iwewe murora kune zviri kubuda zviri kutaura kuti mufuru utaura kwazi yenyu uyai muite nyaradzo ndipo ndakachidzoka kauchiita nyaradzo nekuwakira guwa haipanombotitorera nguva endai mugare pasi nembuya muzva tida kuita izvai tikutaurire zvekuita kamutaurire kenyu nekamuitire kenyu taurai nembuya iyo ikafumaizipo wanotambudzika saka nditori nemoyo murefu kungoti sabhukubvirira akadini akafa ndinotouya ndichitomuona ndichitotomutengera sagai mangu maitira munoita nemabhururu avo mutaure nambuya hama dzacho ndotodzidaidzawo kuti uyai tigadzirise zvinhu mangwana zvinozodini zvinozonetsa saka hama dzacho dzirikutoita kundinakira kumbuya hameno onawo zvekuita naye iyo zvinhu andadzifonera kuti uyaipi kunare tigadzirise ngekuti mangwana zvichanetsawo imimi zvichanetsawo wana wangu apa saka hama dzacho dzinongondisiya ndakadaro uyu unotaura kuti ndandarongera mwana wangu nyaradzo nyaradzi haina kuzoita nyaradzi yakaitwa nyaradzi yakaita tikawakira guwa makaitirepi uzai mwana uriapo imirai guwa rakawaka yairipo ngekuti kuwakira guwa nenyaradzo zvese zvakaitwa pamakawaka guwa nemurume makamutaurira iyo anga atoripo saka nyaradzi makaita urirambo nyaradzi makakuita takaita nyaradzo tikawakira guwa asi pamusoro muri kuzva nyaya iripo iye nyaradzo izvi yakaitwaka akati murume wangu apakafa kaigwa navanhu kuchechi kwavo saka uyu aiti nharo yanga iripo ndeyekuti anga asingadiba kuti nyaradzo wanoita nyaradzo wawe wekuchechi kwangu inini saka wekuchechi kwangu ndo wakaiga murume wangu wekumusha kwake kwamanhimanzi ikoko kwemurume wangu wakabva wangoti itai mese pamwe chete saka izvo takaita zvacho ngezvekuti pakuti tite pamwe chete wekuchechi kwangu ini ndiyo wakauya wekuchechi kwake ikokuko kwamugodhi wakaramba kuuya ana kuramba makaenda ikoko kogara muchaidzokerera nyaradzi muchaidzokerera mbuya inyaradzwe imakanyaradzwa nekuchechi kwenyu ndizvoka chechi vanofanira kuya chivanyaradzwa apo ndokuti watike bhokisi rinonzi nyaradzwa ipapapo handina kumbobvira ndarambaba asi madhuku enyu akanaka kufanana kana kuchechi kwangu akangoti munouya muita nyaradzo ndikati hapana chakashata ndinodinouya munopinda chechi ipi iri ndinopinda john masoeti shaka awanopinda pamugodhi asi pamugodhi kwacho unoti akapinda uko obuda ukopinda kwachirinda matimbuya ini anambochipinda
kwamugodi ndakapinda 1987 nanhasi. Munoda kuti nyaradzo iitwe here mbuya? Nyaradzo munoda kuti iitwe here? Nyaradzo neipfuma ichi zvakawanda zvingoda kuti zvigadzirise ndimi. Right, mazwa mbuya nyaya iri yambuya. Mbuya ati itai nyaradzo yemwana wangu. 1 2 pfuma yemwana wangu zukuru wangu warurorwa chirango changu. Right, saka ndochire zvinhu zviripo. Endai mugadzirise zvinhu izvozvo. Because ndikutoona makatomutorana nepisodha nambuya. Yekuti hamfani kutsikirana muchi. Handisipo mabamba pake wakatotora munhu yakatengesera akagarapo. Inini handisipo nditori kubasa nditorarama upenyu hwangu. Aiwa, it's okay. Hazvina problem. Asi tata kuti muite ka. Close this chat. Akati pakoma muri yere kwamanimani inofanira kugara kwamanimani. Asi ndimbuya ndakakudzingai pamba pangu because hamusiri kwamaKini apa, muri kwamandimanzi. Muri nemi munofanira kugara unyanga kwamandimanzi, noti pastendi pangu apa muri kugara. Warugadzirisa vanhu imi muri maudzingwa vari kugadzirisai. Mbomira maini pamusoro rejeza renyu maini hameno kwamakakurira. Uyu haazi kwake bambuya uyu unozi kwavo ava handiti kamukakutaura kekuti angamutaura nechamwari yenyu kanoda unhu hwakati panyaya yenyaradzo dokubatsirei munhu anyaradzwa nechechi yake handiti imi chechi yenyu ndo yakayakaita basa roigone inini kuti mbuya vagadzikani munodezwa nekuchechi kwauyo kumugodo vauya vavanyaradze muripo vanototika bhokisi kuti nyaradze yemwana wangu yadini yaitwa handiti then zvirango zvacho ka zvinofanira kubva kwamanhimanzi zvichinzi mbuya taana manhimanzi pano pamakina pawadi handiti vari kwamakina musazvibatanidzi kuti zvoku nezvoku handiti imi mumusha muti makadzingwa mumusha hamuna kudzingwa mumusha makapangidzwa kumusha kwamunofanira kuta muchidei chigara because ndo kumusha kwemurume wenyu kwani kwamanhimanzi kana pamudiki weko kwati wada kuwakirai kwausha kuwakirai havakuwakiri pamakina vanoenda kupi saka nyaya yanyu musati kana attitude pamukazarira ito hambanosiva mamakina musiri vanhu vekwamakina hamuna kuzviona zviri kuitika panapa. Identity is very important. Musavarire zvoku muchishora zvoku saka nyaya yatopera plus imi musaite chikudu kumberi. Handiti mbuya mutreatei sambuya handiti musamutreate senge mautoita outcast kuti muita outcast muita jambo anokusiya kukonzeresa zvimwe zvinozokunetsai uyu anokonzeresa zvinozokunetsai ndosaka toti chidzokai chibvai kuno kumbuya handitika chiendai kumba muenda nambuya munoronge nyaradzo yemwana wambuya nambuya awa nevanhu vechechi yani hamuendi kumakuwa yawo voita nyaradzo bamba vanyaradzo inanhu yechechi uita kana yapera nyaradzo yake mobva machironga nemhuri yekwanyamanimanzi handiti woungana mbuya aripo mobva mawaita handover yerora yevazukuru wake yamuri kutaura kuti munayo hamuchengeti rora baimimi rewanu itai handover kuwaridzi wanofanira kunga waine chii waine zvinhu zvavo saka chirongai nambuya nemhuri yekwamanimanzi kuti musangana rini imi moita handover chii rora izvozvo nyaya yapera mbuya hamusina dambudziko nambuya pamwe papo nandichida kuti ndiyene ndibvunze ivo wati hanzi nyaradzi haina kuitwa apo takaita wekwamanhimanzi kwacho hawauyi warinoramba mbuya uyu mukadzi anazororwa kwamanhimanzi haana kurwisirwa pfuma saka mutomuita kamanosikunodi pamusoro iyi chimwe chinhu chinogona kuti nyaya yenyu isafambe ari kumira kugadzirisa nyaya pakati penyu muri tundiyani izvozvo zvanditi nyaya yauya kudarika chikumbirai munhu wedare kumbirai dare rikupei munhu handiti anosimuka kubva kuno anosumawa namanhimanzi anouya kuna gogo opira gogo zvirango gogo wakuratidza kuti wane nhuna dzakawanda dzamunofanira kugadzirisa saamwene nemuroora kukurumurai kwaakaita chikutaurirai gwara tendai mwari wamaona gogo hawasi kutaurira vana chokwadi kuti iwo mwana uriyo kwanhingi but uyo akatokuudzai kuti imi muri wekwamanhimanzi
zvichireva izvo kuti taitarisira gogo mwana akurorwa maisuma gogo motora kwa manhimanzi apa bvu gogo ari apa gogo achiona zveshoti wana manhimanzi wakutambira zvirango zvani zvavo mashoko achipirwawo kuna gogo mashoko achipirwawo kune mimi mukadzi ndiko kuti wana rurorwa wagare zvakanakawo zvino imi makanotambira pfuma yevana kwa manhimanzi mega ndosaka muri kuonawo manhimanzi ari kudurudza udzoka kumashure achikusiyai ari kuona kuti pane pasuri kufamba tambo dzenyu zvakadini musamuite benzi matiitai rudo naye kana paine pakakanganisika va vanhu vakuru ati ngatiite rudo sevanhu vanoenda kuna kuchechi kuna kristu amen. Saka ndandikumbirawo ndinoona wacho kuti wazondisumirawo kuti ndewapi because inini ndiri kubasa. Right, aumana. Itai so. Itai wana anaenda kupi? Anaenda uku. Unorongana na mbuya nemhuri. Nyara dziitwa rini? Wana mani mazoungana rini? Zvinhu zvipere zverora nechii zvese zvipere mbuya wasorora. Yes, mbuya. Ndauya yo mari yake transport yo azofambiswa ngemisiki ndauya paka tano kana kuti katana saka ipapo undikadzisota. All right, it's okay. Don't worry, it's okay. Bakanaka. Munopiwa mari yetransport mbuya musavhunike va. Zvikuru ndo basa rawo mwana wenyu musikana. Ngape mbuya mari yebhazi. Maini nemuruzwe. Ngati nyadzizo kuti mbuya uno mangwana zvinokunakira mabata mbuya. So kama ide. Yebhazi nechikafu nepatenesi nechi zvese nekanyama zvese. Mukadzi wenyu tsoka ndimukosai. Ngatienda imwe bye bye. Next case.